Sei mabad boys achinyanya kudiwa nevasikana. Pandotaura shoko rekuti mabad boys, type yevakomana ndokutaura nezvavo, watovaziva. Type yevakomana vanodiwa nevasikana hobho, vanocheka vasikana nekuseri nekuseri, and yet vanoramba vachingowandirwa. Kozoita vakomana vari nice, wokuti anotonetseka kuti akipe baby 1 reclass rehigh level rirambe riri mumaoko ake. Saka chii chiri pavakomana ava chinoita kuti vadiwe nevasikana zvekudaro? Ndo zvatoda kutaura nezvazvo muvhidhiyo yanhasi. Ndo the reason why uchifanira kugara wasubscriber, nekuti hatinonoke kufambira nyaya dzacho. Vamwe vanhu vachinzwa shoko rekuti bad boys vanogona kufunga nezvevakomana vari rafu, vane hutsinye, vanorova vasikana, kana kuti vanotaura vhoga pese pese. Hapasiripo panoshanda shoko rekuti bad boys. Mabad boys vane yatinoti vibe, vane yatinoti approach, vane yatinoti style iri different nema nice guys, zvinoita kuti vadiwe nevasikana zvakanyanya. Number 1, mabad boys havavhunduke runako kana kuti class yemusikana. Iwovo patime yamamuchiri kuenda kuchikoro, kumaraini iri holiday, paigona kuti pakauya bhebi rakanaka rauya kuholiday, kune vakomana vaitochinja attitude kana kuti character yavo. Even izvezvizvi taakuenda kumabasa, pakauya musikana munyowani, new recruit pabasa akanaka, kana kuti maattachment ayaya, kune varume vanotochinja behavior yavo, matauriro zvese, vachizviita kuti vaedze kuattracta musikana. Chinoitika manje pavasikana vakanaka ndechekuti zvinhu izvi vajaira kuzviitirwa kwese kwavanoenda. Saka pakaita mukomana anobehavor zviri different, anotoziva kuti haasitombonotisa kuti musikana iye aripo, zviri very easy kuti mukomana uyu atore attraction yemusikana nenyaya yekuti abehavor zviri different. Ndoda kupa example inogona kukubatsira kuti unzwisise muenzaniso uyu. Ngatiti president asvika panzvimbo, kana kuti ndibillionaire, kana kuti celebrity, international celebrity, achisvika panzvimbo achidzika mumotikari, vanhu vanoungana ende vanhu vanoita pressure. Vamwe vanhu varoda kumumhoresa, vamwe vanhu varoda kutorwa mapicture naye, vanhu vachimubhiga, ye murungu boss makaipa makapenga. Pobva paita German 1 vanoramba vakagara kukona, vakachila, vakatyora. Vatotoziva kuti havasitomboziva kuti panzvimbo pasvika munhu ane chiremerera. Handiri kuona. Saka billionaire uyu kana kuti celebrity uyu achitarisa munhu uyu, zviri very easy kuti aite mubvunzo kuti munhu uyu anomboita nezvei, munhu uyu ndiani, nenhaya yekuti ari kuita zvinhu zviri different pane approach yaajaira kuona. Vese vari kumuunganira, vese vaita pressure, haana kana basa navo, nenyaya yekuti zvavari kuita azvijaira. Anoita interest nemunhu uyu aramba akagara ukoyo, aita character kana kuti behavior iri different. Even kana akataura nemusikana uyu akanaka, anotaura naye zviri normal, zvakadzikama, sezvaanongoita achitaura nehanzvadzi yake. Saka zvasiyana manje nevakomana vese vanenge achisvika pari, ye sisi makanaka, sisi muri kirozi, sisi muri kutsvara kadenga. Mashoko aya amajaira ende akumusemesa. Number 2, mabad boys anogona kuratidza interest kumusikana, but not desperation. Zvinhu izvi zvinhu 2 zvitori very different. Regai ndikupei muenzaniso zvakare. Pana patoda kubatsirana kunzwisisa psychology yevasikana, nekuti mabad boys anoshandisa yatinoti reverse psychology. Saka ndoda kupai muenzaniso wemunhu ari kutsvaga basa kana kuti arida kuclose deal anonzi matenda ayaya. Uri painterview neHR kana kuti nemamanagers arida kukupa tenda. Munhu ari very easy kuwana tenda, munhu wekuti 1 anoratidza kuti ari kuda basa kana kuti ari kuda tenda iroro, but at the same time haaratidzi kuti ari desperate zvekuti anodzikisa mastandards ake kuti awane tenda iroro. Saka ukaradza kuti tenda uri kurida, at the same time wobva waita mavalues nemiganu, usiri desperate, unoratidza kuti une maoption ende uri munhu weclass wekuti kana vasikadi unogona kuita zvimwe. Saka zviri very easy kuti vakupe basa iroro kana kuti deal iroro. Zvasiyana nemunhu anoramba achingodzika, zvokuti vakadzika mastandards iwo unodzika, vakadzika wodzika futi uchingonanzva kuti uwane basa kana kuti tenda iroro. Zvinoreva kuti 1 hauna value, 2 hauna maoptions. Basa iroro kana tenda iroro ndoregara watowana. Saka unogona kuvapa maresults ari poor, saka vanokunyima. Saka nice guys vanozoramba vachinanzva baby achidzika. Even musikana akamuitira zvinhu zvisirizvo zviri unhuman, anoramba achingodzika kuti ahwine baby iroro. Vasikana vakawanda attitude iyoyo inotovasemesa ine inotovaradza kuti hausi murume. Saka mabad boys anoratidza musikana kuti ndiri kukuda, but at the same time anoratidza musikana kuti handisi desperate zvokuti ndinodzika mastandards angu kuti ndihwine iwewe, nekuti rudo vaviri tese tinofanira kudanana. Saka izvo zvinogadzira mubvunzo kana kuti zvinocreata curiosity kumusikana kuti why mukomana uyu ari kubehavor zviri different asi handisi klasi yake. Saka pakadaro musikana adakazozvidzikisira mavalues ake iyi.
musikana ndiye anogona kutanga kutozvidzikisira class kana kuti level rake, otanga kutozviona kunge akutoruza high value men, ndo zvinobva zvaita kuti awire pamabad boys aya. Number 3, mabad boys rarely give off boyfriend energy too early. Avangokurumidzi kungoti kuwana musikana vakutopfimba vakutochama baby. Zvinoitika manje iwe ukawana musikana, anditika musikana watanga kuzaya naye nhasi kana kuti munguva pfupi wakatanga kutozaya naye wakutomufimba wakutomuda, kumusikana zvinogadzira mentality yekuti ndo zvaunoita pavasikana vese vaunoona. Musikana wese wasangana naye akanaka wakuda kutopfimba, wakuda kutoti atove wako, saka izvozvo unenge watobhowa musikana ende zvinogona kutomusemesa. Waona musikana wakanaka, wautanga kutaura nezvebasa rako, wautanga kutaura nezvema-achievements ako, wautanga kutaura nezvema-plans ako, life yangu zvakazoda ndowana mari yakati. Musikana ndozviziva kuti kuda kutomufimba ende kuda kutodza kumubata pfungwa nekuti wabvunzwa nani, zvese zvawakutaura, zvese zvawakuritomwoka izvo. Saka mabad boys manje anotanga kugadzira relationship iri normal, kungotaura nebaby nyaya dzingori normal general discussion. Izvi zvichamubatsira kuti aziye pfungwa dzebaby, zvaanofarira nezvaasingafariri, attitude, otoziva kuti musikana uyu anondiitira here kana kuti haandiitire. Paanozopfimba musikana zviri very easy kuti abaye the right spot inoita kuti musikana iye amude, nekuti akazvipa time yekuziya zvinoda nezvinofarira musikana. Number 4, vasikana chinhu chavanokurumidza kunotisa pamukomana iyi inonzi emotional independence. Mabad boys hava actors as if ari kutsvaga validation kumusikana. Musikana kana ukandida is bore, asi kana ukamuramba kana kuti ukandiramba still ndingori bore ende nditori fine ndakadaro. Saka munhu ane emotional independence haiti zvekuti ukandiramba ndotofa, ndiwe oxygen yangu handichatokwanisi kurarama, no. Mabad boys anoratidza musikana reality kana kuti chokwadi chiri paground, ndiri kukuda asi kana usikandidi still ndinokwanisa kurarama, nekuti pana patoda kuti tidanane, kwete as if munhu wani ndiye anofanira kuisa effort yakawanda kuti ahwime mumwe munhu. Handisi doramba ndichitsanangura nekudzidzisa vanhu vanoomera futi nekusubscribe vasingadi nesubscribe yavo, saka ndakukupai yekupedzisira as a bonus tip. Number 5, mabad boys anopa musikana mukana wekuinvesta murelationship, mukana wekuti ainveste mwoyo wake maari. Chinoita vanhu vakomana vari nice vanozorambwa nevasikana zvisingaiti vave chanda ndezvekuti 1, vanosenda mazimessages akawanda murabadada. 2, anenge achibvunza musikana mibvunzo yakawanda, adoda kuti musikana arambe achitaura naye, doda sawazobvunza bvunzo zvakazoda noni handi turi kuona, anenge aida kuedza kukipa conservation kuti irambe iri alive, asi izvozvo zvinobhowa ende zvinomara vasikana. Saka mabad boys kana achitaura nemusikana even pasocial media chaipo haamuwanziri zvekutaura, ende kana musikana asikadi kupindura anotomusiyawo akadaro. Kumabad boys kana musikana achida mukomana anofanira kuitawo give back something. Izvozvo zvinoflipa yatinoti dynamics. Pane katrick kana kuti kamuhomework kandoda kukupai, uende kunobvunza kana paine musikana waunowira naye. Unoziva kuti ukatora nhamba dzemusikana ukakumbira nhamba dzemusikana, musikana wobva akupa nhamba dzake, handitika wobva waregera kufona ipapo wotomboita tuma-days after musikana akupa nhamba usingafoni back. Izvo zvinogadzira curiosity kumusikana, ende musikana atanga kutofunga zvakawanda why asina kuzofona, asi haana kundifarira. Paunozomufonera uchimunzwa kuti aiwa ndandiri busy ndandirimboita zvimwe zvinhu, musikana iye ari very easy kuti akupe attention, other than kuti achingokupa nhamba after 2 hours wakutofona ndini uya zvakazodai, musikana ari easy kukudilita ende kukuswaya. Saka pane nyaya wapabata here naye muteereri, pane chawadzidza here? Kuva neconfidence kunoplaya big role pakuti udiwe nemusikana. Mabig boys anofleta nemusikana, anofara nemusikana ende anomuradza kuti anomuda, but at the same time haazviite nepressure. Chinhu chinonzi pressure zvava zvekuda kuzokurumidza kuwina musikana, take wakutomomotera brain dzemusikana, wakutomuvhiringa, izvozvo zvinoita kuti umuruze. Zvinoita mabad boys zvokuti anta unga ari kuda kuti unga asiri kuda anombouya omboenda, zvinopa musikana nguva yakawanda yekuti arambe achifunga nezvake, ende zvino very easy kuti akurumidze kuwina mwoyo wemusikana iyeye. The more yaunowanza pressure, the more yaunonamata uchida kuwana chinhu, ndo the more chinhu ichocho pachinoramba chichiswedera kure newe. Even ukasicherekedza pazvinhu zvakawanda mulife, maprinciples aya anongoshanda the same. Kana watera video zvapa neno nguva,
ndokutenda nekuteerera nesapoti yako, asi usazosiyawo usina kusubscribe. Ngatitsanganei muchikamu chinotevera.